Panguva ine zvonzi General Chwenga is leading the protest. Panguva ine tinoti mashoko aiwa ake ari kufamba achishandiswa nevanhu aiwa ekuramba corruption, ekuramba zvigananda, ekuramba vanhu vari self-serving. Panguva ine General Chwenga vaonekwa kuti aiwa ndiye munhu ane umhare, aiwa atiri kuona kuti ndiye akaramba the 2030 push. Panapa acho achisapotiwa nenziyo inozikanwa nevanhu yekuti aiwa tonosangana kuZimbabwe, ikoko tinosangana. General panguva idoyi vanyatsoratidza kuti aiwa ndivo panguva idoyi vane chibuti. Sanamira masvika banyirwa panapa kuti subscribe, like, on the bell kuti imba panapa pahindo LNM anoposta this video raGeneral Chwenga vachideliver his speech vachitaura mashoko akanyukwa in quotes achinzi no one who come to defend our country except ourselves. A loud and clear no to corruption by whomsoever. When you are general and you want kuti tisekerere zvigananda zvichihondonga nyika, why azviko guys? Mashoko ari kuuya panapa ari kushandiswa nevanhu, mashoko atakwa naGeneral Chwenga achiti aiwa isusu maZimbabweans tikasa-defend our own country, tikasauya tikadefenda our own dignity, hakuna kana mumwe munhu angabva kana kuSouth Africa kana kune imwe neighboring country anga achizotirwira. We are the ones who come and defend our own constitution. We are the ones who come and defend our own principles and values. Mashoko ari kuuya panapa achishandiswa mashoko akataurwa naGeneral Chwenga himself. Atiri kuona people are now using protests are scheduled for tomorrow. Panapa vanhu pari kuona kuti aiwa masamba asiyana. Panapa vanhu havachati zvekutamba. Panapa Geza ari kuuya achiti mutungamiri wenyika nezvigananda panguva ino vakuita zvekutamba. They want to put a stop and a no aiwa to corruption and a no to 2030 vachidemanda the immediate resignation yemutungamiri wenyika. Imbotidza mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa events aya panguva ino achiunfolda. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu. Subscribe or like, shut on the bell icon.